Andi. Wo. Chigo. Maramba ndakumutsai ndikati yaitidye uko mukaramba. Kuri kutonhora kana? Mati kuri kutonhora ndazvinzwisisa izvozvo. Ndomutemo wenyika wamauya nawo. But inini wangu mutemo chikafu changu chanhasi. Muri kutanga mafembera. Chamuchasarudza ndo chamuchadya nacho nhasi. Niye utangoramba kumuka kwenu. Kuri kutonhora handimati kuri kutonhora. Wangu wako mutemo. Chamuchasarudza ndo chamukudya nacho. Sani mwana asikuto arumirwa futi mutemo. Auya akusaidi kwake. Ite zvamuri manje. Sarudzai. Nyama. Tuone mirai. Maveji. Saka ndakutotora pisi yangu. Kuya ndiri kudya nayo. Sarudzai. Mirai. Tikuta ka 3. Handochinja iri kunyama. Mira lili. Maveji. Iri pisi rangu. Mira lili. Oh. Inna kundo Coca-Cola zvese ndodya nemaveji. Kudya nemaveji. Sarudzai. Ndatanga nekunyama. Onai munhu wese ngaone. Maveji. Wagara mazvonga.